Mbavha dzekuba 4 million kubulawayo dzawanikwa kuri kunze mafaces avo nekuti ndivanani ndo zvawanikwa asi kuti ivo vari nechepapi they are still at large. Kuri kukumbirwa mhuri yeZimbabwe kuti ibatsirane nemapurisa kuti ilokete varume avo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share video iri especially kuti rifambe varume ava vaitwe brought to justice. Manetizens ari kuti takafa vumbunu uyo wedu weka ari kutozvirwarira mukomana ko adarireiko kubva abva angozvipedzera upenyu hwake. Uko kuna naIsrael Zulu vanozviona vari timu remamhasuro naElijah vumbunu bhudhi vacho vatakafa uyo. Inenge iri mhuri yakaita seiko yekuti mukoma vachiba nekuleft munin'ina achibatawo nekuside. Guys zvakaoma. But anyway, video ngarifambe kuti pamunosangana nevanhu ava muziva kuti aiwa ndivo vakomana.